Handina mari but kukona kupindura. Don't ask me for money. Wait for say this. That's what then. Dogs are just no then. This is untoda mna kujaira. I'm telling you. Cause myself to tanganda rumbo pindo my feelings. Not this. I don't think you are just you're gonna try. Not this one. This waka wonder. Don't be doing this one. Watching some, but not try to run it. Huh? Is that the same this one? Not to run it. Is a different one. Not to one. My child most. Ndiwe mungo futhi iwe pauno fawo ndiri kunokutsvaga hanzi ndiri kunotsvaga basa kumakuva chaiko dakukura ndokusota 4 days dzakasimba pasina nokutsvaga ndosituna guys that's imagine ndafashandru mocharu avava ndomwarusandru zveti ndozviziva izvozvo ndozviziva ndisanga akumirira shamwari ko ndikafana accident naye ndakaita bvaruka sorry guys.